Madokachere wokwedu tauya nonhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochinomwe mwedzi uno hwanya mavhuvhu apo tiri kutanda nyaya dzanyasi Jacob Ngarivume Namatai Samuel Gwenzi Robson Chere Vhusimuzi Moyo wachindorimo mujere nyaya dzavo dziri bekupfuurira mberi kureketa kuno zvinotorwadza uko kanzura Bruce Moyo ari kanzura wokubulawayo pakanyangara ari bekupuwa bhero atonyimiwa yanzayo ari kupuwa babhero unobva watoita kuona kutoti pakanyangara apa mhosva yake kwai ndokutakura chipepa chakanyoriwa kuti sununguraiwa naJameson Timba noabiache mabuja kangoma kogore rino heno mabuja rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera papi izvozvi. Womasangano akazvimira ega civil society pachirungu waagotoreketa kutoti tadokerera tiri kuita kuvhimiwa nowanhu wamwe wachindosvika kumahofisi kwedu zviribe kana kureketa kuti mbanani kana kuti wazikane kuti mbanani apo wari kuuya nemotika dziribe kunyoriwa kuti imotika dzani kana manhamba dziribe izvezvi zvareketika kuti wokuzinasu kwai mahofisi avo kwasvika vanhu wakawanda waribe kuzikana kuti mbanani woku crisis coalition in Zimbabwe wasvikapo kare wakasvikirwa kumahofisi kwawoko Zimrights zvibodzizvo wobva watoona kuti pakanyangara apa wamwe masoja nomapurisa wachinzutaira kukwituka nokutekairitsa zviribe kana kureketa kuti wari kuitei wari nzvimbo dzinogara vanhu vazhinji zvakaita kuchitungiza noiko kwaMutare unobva waona kuti mushiro uri kuita wakuruwa idio kuda kuratidza vanhu kuti ndino masimba asi kana uno masimba wagosheiko zvokuda kuita vhundutsira vanhu kuti kurekerai kuita zvomuda kuitazvo rekai tirambe takaparinga ipapo tichakunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaburika. Wamunangarwa nyasi waunganidzana anoabiyawo wana Obedhaya musindo waye kwaitiri kuita munamato wokudya kwamangwanani breakfast prayer meeting pachirungu idio nayawe wendo huno zvinoitika zvikukutu wanga wariko kumuzinda weZimbabwe kuState House ticharamba tichiringa hedu kuti zvii zvinenge zvichiitika pokare kuti wanenge wachinyatsa kudini. Apawo wamunangarwa wapedza ipapo bva wachienda kosangana nochidiki wobato rawo kwai ndowanga wari munhu anoremekedziwa ipapo pamusangano ipapo wanhu wazoenda kunakiwa wanoringa wachiona kutoti kochinga chiwenga anenge aramba kusimudza manja achiti pamberi namunangarwa 2030 wendo huno rekai tirambe takazviona apa ari kuramba kusimudza apa ndiye ari pasaiti pache unobva waita kuona kuti kumukirana kuya kuri mumhera chaimo rekai tirambe hedu takazviringa izvozvi toramba tikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaitika. Hurumende izvezvi iri kuita kuvhunduka nokusaya kuti yoita sei kuti nyika iboye magetsi akakwana izvezvi watoti wakaisa mari yakabva kuAfrexim Bank kuti wagotore mamiliyoni 310 million US dollars pachirungu kuti wanhadzirisepo kare gwenyaro pahwange kuti risimukire zviite zviri nani wapedza ipapo wari kuda kutorapo kare imwe 110 mamiliyoni 110 million US dollars pachirungu yaunga wada kuti inhadzire gwenyaro pabulawayo kwaita kutoiisapo kare kuhwange kuti peno hwange iyi chimbidze yamuka rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinokoneka chere kana kuti panenge paribe chimwe tinenge tichindokunyepai kuti zvii zvinenge zviitika. Mamiriro chikoro nofundo yoapwere aita kunyangariwa wendo huno ipapa wakanyora mumwedzi miri yapfuura iyi bvunzo pakati pogore dzozimusekidziya kwai kuno wanotosvika zviuru 2 chaizvo waribe kunyora asi wanga wakanyoresa ipapa pakaita kunyangara kwai kuno 1
pamazana matatu makumi masere nonhanhatu 17 out of 383 pachirungu. Kwai vanhu vava ndoweganiwa agopasa kureketa kuti zvikamu zvina basi kubva muzana zvavanhu vakapasa mwedzi iyoyo wopakati pogore. Kwai wainyora zvidzidzo zve-A level wakagoita makumi matatu nosere 38 pachirungu pawanhu makumi mashanu nombiri 52 kureketa kuti zvikamu makumi matatu noribodzi ndowegani wakapasa zvokuita zvichienda pamusoro. Wendo huno rekai tirambe hedu takandozviringa kuti zvinenge zvichiperera kupi, asi zviri kuirwadza. Tanyara Fani manyadzo anonyadzisa kwai kuno mumwe muZimbabwe anogara kuAmerica anonzi Sherilyn Sims kana kuti Sherilyn Dzinzi. Kwaiye agobatsirana newabiyache kuti wabe mari inoita milioni ribodzi zviuru mazana mairi 1.2 million US dollars pachirungu. Wai wanga wari kuda kuba mari iyi pokare nokubatsirana kuiwacha kuti ichene. Kuno wakabatiwa apa kuAmerica kunonzi unotongiwa nevanhu wese wanofanira kundobvumirana kuti wabatiwa nomhosva kana kuti uribe. Kuno apa irina yawe zvakaita kunyangariwa. Abatiwa nomhosva tichagounyepai kuti mutongo waanenge apuwa mutongo wakakura sei kana wazoburika. African Development Bank wagoreketayo kutoti nyika yeZimbabwe inoda kuti iboye mabhirioni matatu zviuru mazana manomwe 3.7 billion pagore nepagore kwemakore 10 kuti ikone kusimukira panyaya dzeupfumi. Pari kuda kusenziwa chaiko zvisvino. Wozera wagoburika ipapa wachiti peturu yakwira pokare inosendi ribodzi, dhiziri rakwira pokare inosendi ribodzi, dhiziri rakuita dhora ribodzi nomasendi makumi matanhatu nomatatu $1.63 pachirungu. Dhiziri peturu yakuitawo dhora ribodzi nomasendi makumi matanhatu $1.60 pachirungu. Zvichiita kutinya chaiko mabuja. Wanhu hwendo huno wakaita kupfanyiwa idi. Uku kambani yoStarlink iri kuratidza kuti irida kuvhevheteza chaiko, kuvhurumutsa, kupwanya nokupfidigira iwo makambani ari kuita kubira vanhu nyaya dzodande mutande wavo. Zvatopa Econet shungu yokuti itande pokare kuti kwaita kutengesa dande mutande ro5G zvokuti munhu anondosenzesa madiri aJoργina achibhadhara madhora 45 kuti apuwe kumhanya koma bits anosvika zviuru zvishanu 5 megabits per second pachirungu. Kwai anenge achidawo 20 anenge akubhadharawo $167 US dollars pachirungu. Rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei, asi dande mutande racho tinotenda ramhanya nokuti wabi eduwa tinowaziva wachita mutsepwede isiriyo. Toringadzo mutambo ipapa wozifa kwai zvagoreketiwa namagaya zviya zvatovavhundutsa kuwavhundutsa varume vakuru wakasvikira pakutodzima zvavanga wanyora pamusoropo iyo nhandare yawoyo. Idi nyangwe wakachinja zvavanenge wanyorazvo kana kudzima zviri kuita kuti kafu ibvume kuti nhandare iyi inoita ba mabuja. Ipapa ari kundoda mbiri basi yekuti anzi ndiye aigane anokona kuzviita izvozvo. Warumewa idi zvakaomera. Womutambo wechibuku cheGutu Pirates yaja wange kumapena nomashanu kune mana ndo yaakaenda kumutambo iyo yochibuku chacho. Kaiti zvione kuti zvinenge zviita sei ipapa. Apa wari kumhanya kumaOlimpiki kwai mugwicho waJojo Charamba namufana uyu kwaMakarau kwai ndo wapinda mumutambo wokupedzisira kwokumhanya kwemamita 200 meters final pachirungu.
rekai tizozviona kuti wachahwina chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ticharamba takaringa tinenge tichikunyepa ipapa tikatenderera pasi rese kutandira muSouth Africa gurukota rinoringanozvo zvinoitika munyika. Wagoreketayo kutoti nyaya Chidima uya yokunzi haasi munhu womuSouth Africa yaita kutsviriridza manduwe. Paipapa wamai wache wanenge wakaita zvokubiridzira kuti akone kunyoresiwa somunhu wakazvariwa muSouth Africa. Abe pano nyaya apa rekai tirambe hedu takazviringa kuti zvinoperera kupi, asi panenge pachaita kugwisiwa wamwe. Wanhu wadokera kutoti wakomana kochinga wamai wacho wakaita uyanga wokutadza kunyepa mubvana wawo kuti iwe difama mwanangu nokuti mapepa edu anopisa kuno rwendo huno wanhu wasingafariri wanhu wasiri wemuSouth Africa wakuita kumera zenze chaiko kuita kubudirwa shayi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kune hwarawa ina dziri kuda kupinda kuita ndidzo dzinotungamira AU Commission kuita anasa chigaro ikweyo. Mbodzi ari kubva kuDjibouti, mbodzi ari kubva kuKenya, mbodzi ari kubva kuMauritania, mbodzi ari kubva kuMadagascar. Idhi dai hwarawa dzaenda kozorora. Masoja okubhangiradesh akaramba kuti tikuzvidaba zvokunzi titumiwe kodzikisa wanhu kuti wanhu vareke kuita zvokuratidzira zvavari kuita. Ndosaka muri kuona zviri kubudirira. Hede toramba tichindoti zvavo wabiyedu zvavo idi. Rekai tirambe takaringa ipapo. Apawo nyika dzokumadoka zuva kopasi rese dziri kureketa idzo kuti dzakutanda pokare kuita dziwa mupengo riri kusimuka. Dai watira kugarira ikweyo. Wendo huno rekai tione kuti wada kuita sei, nekutoti wanhu wakafitira kubva watoramba chaiko kuramba chaiko kuti kuitiwe zviya zvomupfigwa. Rekai tirambe takazviringa. Uku kwai kuno chikopokopo chagwa newanhu panyikayo Nepal kumakomo ikweyo. Kwai wese wari washanu bva wapfira pabodzi. Apa pakaita waChina wanga wauya kuita urendo kunyika yeNepal. Toti mwaya yawapfai dai yaramba yakazorora. KuZambia tiri kupemberera wabiyedu wahwina. Kwai wapuwawo menduru yorudzi wendarira. Tiri kuzvitenda izvi. Anonzi Muzala Samukonga amhanya kumhanya mamita 400 zvinomukurumbira zvaita kuti apuwe menduru yokutanda kunyika yeZambia makore 28 years pachirungu. Tiri kumutenda. Idi aita kutakanura wabiyedu nyaya yekugara tichiwaseka iyi. Rekai tigumire ipapo mabuja kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wonawu.